akatuka vabereki vangu kuti matako Akarizvo chete. chikonzero changa chaita kuti atuke izvozvo patiri pambane lack of communication. Ndiri kubasa ndaiti ndikaisangana meseji hai kana kufona angati ndapike makosi ndakaudza kudai muroora wedu ndiye muroora wedu auya muna January. Saka kugara kwataiita paakauya papasina kuda muziki, asi paakazotanga kuwirirana nemanext door atisingafambidzani nawo yacho ndo pakatanga kuchinja maitiro ake. Aiti kana papamba kana isusu wacho hatikwanisi kutaura naye wada kumutaudza dai ndikasatoti mangwanani ambuya dai ari payadi anogona kukutarisa so kusikitira pasi. Saka izvo zvatatazojaira zvo. Saka chiitiko chakazotika madzi ndechekuti taenda kumunda kuita basa namai tamusiya ari pamba seungogara wanga aita zvakane mugari umaelevezvo. Saka techikuti munhu ari mumba muroora. Saka takurira mombe mai vari kuona mabhegi ari panze vatoti ko mabhegi pane zvinhu zviri kuwachiwa here vatarisawo nemumba hamuna munhu. Apa munhu aapisa hembe dzake takutanga kutsvaka kuti ko munhu aenda kumunhu aenda kuti wakutosangana yachibva kumagirosa ndofunga pa 2 kilometers hatizivo zvaanga anotsvaka iko obvunzwa paya ko wanga waenda kupi hadai ko mabhegi maamushongedza here kati ndapisa hembe. Ko wapisa hembe dzangu ko zvaita sei kupisa hembe. Hapana mhinduro yakauya. Ndobva tafonera chii vana mai vacho nambuya vacho vari muno kati uyai mune kuno kumusha chii mondoro muone chii zvaita Ko murume wacho ari uya ari pana ainge ari kuno kubasa kuchekuti zvaitika zvisizvo. muroora wacho ari uya handida kuona une makore mangani ndandana chekuti akama ngari zviro zvokwana mukukuziya achiri kuti alright ouyu ndemuroora saka manetsokana naye kugara kwacho kwani ngekuti aipotagara akafunga dambudziko ati ndo zvaanochema uyu handiti haasitauri kana murume ana ashaya kutaura asi vawana pekutaura somutipoti chikandamina chirasha paroveti zvataura nababa mazvinzo semuroora taura kurohwa nomusha wese kubvira kana atizva mazvinhu here pakamira iyo chamo unoziva here kuti kana ukaroora mumwe vanhu hama yake yekutanga yaanenge aitotemba ndiwe mumwe ndo vakagosha ngati wemurume yakora moto pamusoro edare inini andiri kubasa kuchigutu kushanda patruck stop ndichibva ndafonerwa muroora hatisi kumuona pamba ndikati chimbotsvagai kana mamuwana mwefonfonera ndiko here kwawakamuroora handibva wakaroora
Pandakamurova. Pandakamurova. Anga aviga foni yangu. Ndakabva kuno kuShegutu, chibva ndaenda kumba. Ndasvika pamba, chibva tatorara zvakanaka. Mangwana makuseni, chibva ndatoti regai ndimbonoeresa. Kunzi kwaBhonda uko. Chibva ndaenda kwaBhonda, chibva tatoshaya profita wataida kunoereswa naye. Ndipo pandakadzoka pamba, ndakatosvika Chisuka. Chibva ndasikotora line rake. Chibva ndarityora. Chandakarichyorera, akatora foni yamama. Achibva abhuruka namba dzangu kuti akabreaka communication yangu namama. Ndozvo ndakatyorera line. Ndibva ndati line rako iri ndatyora. Ini ndakuenda kupi? Ndokuti ndaitokanya zvidhina ndoenda kuvaka. Ndibva ndati ndakuenda kunotimba dhaka. Ndibva ndatoenda kunotimba dhaka. Ndichidzoka ndienda siya foni yangu client. Ndichidzoka kuzvidhina takatidzoka kuma11. Ndichisvika pamba ndakatofona kubasa ndichivaudza kuti makiyi epasinuka munotarisa muworksuit yangu ndakasiya gurumu kwangu ikoko. Chibva ndasvika pachaja pasina foni. Chibva ndamubvunza nekuti ndiye anga asara egara pamba. Chibva ndamubvunza kuti ko foni yangu yandasiya pachaja yaenda kupi? Zvikanzi pawaisiya ndo pairi. Ndikati saka uroti panapa pinda mbavha ikatora foni ikaba ikaenda. Iwewe hauna chawaona, hauna chawanzwa. Zvikanzi tarisa pawaisiya pava ndo pairi. Chibva ndadzokera ndikati pamwe masango haasi kuona. Chibva ndadzokera chibva ndanotarisa zvakare pachaja. Nokuti pamwe pazvomurwa kebhu chibva iswa pasaidi. Foni hapana. Chibva ndati foni yangu hapana ndisitoiona. Ndo pandakadzokera iye anga apinda magumbezi. Chibva ndamumutsa ndikati ndokumbirawo foni yangu. Chibva ndamubata ruoko. Ndikati foni yangu iri kupi? Zvikanzi handamutora foni yangu. Ndakamurova mbama. Ndamurova mbama. Ndobva akabva ati ini handamutora foni yangu. Ndikati iwe ndiwe wasara wega uri one pamba. Saka nokuti foni yangu hausi kuziva kuti yaenda kupi uzama kutaura kuti ndobva akabva amira pamubhedha. Ndikati manje mubhedha ndakautenga ende ndogona kutoutsika ndakatopfeka magambutsi. Chibva ndatomira pamubhedha. Ndamira pamubhedha ndibva ndamubata futi. Ndibva ndamurova kechi2 ndopakazouya mama. Vatodzwa kuti kumba kune kusina kumira zvakanaka. Vauya kumba kwakuya vaibva vasitondibata. Vaibva vatanga kuti ndibva ndatobuda panze. Zvikanzi kurai zvienda panze. Ndibva ndaenda panze. Ndopa vakabva vatanga kutaura nemuroora wavo. Vachitoti ko muroora chingobudisa foni nyaya ipere usarohwe chipo chinyanya kunetsa panapa. Ndopa vakasara vachitaurirana foni hanzi yakazobudiswa pasi pemonaki. Ndapiwa foni. Chibva ndatanga kuibatidza yanga isangana moto. Chibva 0%. Chibva ndati rega ndidzosere pachaja ndikwanise kungokomuniketa nevanhu vekubasa. Ndaidzorera pachaja. Ndibva ndatogera muzukuru anga atouya kumba. Anoziva kuti kana ndauya kumba vazhinji vachaona uzondii. Ndibva ndatogera muzukuru ndikati apa ndopedza kugera muzukuru wangu foni yangu inenge ichipika moto. Ndichipedza kugera muzukuru ndibva ndaenda kufoni kwangu. Ndibva ndaona iri kuti no service hamuna line. Ndibva ndadzokera futi kwaari anga atomira magumbezi. Ndibva ndasikuti ndipe foni yangu. Ndibva ndasikuti ndipe line rangu. Foni mangu hamuna line. Zvikanzi handamutora line rako riri mufoni. Ndikati ina handisida zvekurovana newe. Chingobudisa line rangu ndiite zvanoda kuita. Kana vashandisa ndokupa. Ndobva akabva atarisa kuseri kweTV. Ranga raiswa pasi pechikoko chematisi. Pakona petebho inogara TV. Ndokurova kwandakamuita.
kutoka kwandakaita yanga tukuroga sikuwezi makusena pakandira akangobuda akaenda kubasa ndakaenda kunzikuonekana kutaura neni akanooneka mai wake kupetunduka akanoonera mai wake akabuda namai wake akapindedzera kubhazi unohana kutaura neni inini ndobva ndarongowo ndikati inini mari ndingadinayo ndikatizo ndikaenda kumakwedu ndikati ndikaramba ndiripanapa ndinouraiwa ndikwati ndikaramukandiramba ndironga kwedu ndoka kwandakazoita mumani Tendani. Yomairuwa. Ini mairuwa ndini mai vake. Ini ndavasundisa. Ndabvunza munhu mairuwa ndivavo. Mairuwa ndini mai varutendo. Ndimwe yambuya. Ini pese baba ndinorora ataurira ndimwana nditotaridza. Ndini mai vemusikana. Aiwa ndikataura munhu wenyanzi. kuzodzoka kwandakaita kumakwedu ndakaya nebhazi rangu yanga kubasa ndasingazototokubaza kwaari kuyomandikumusha ndakatanga kusvika kumusha ndikasvika kumusha gogogoikogogoedza ndapinda mumba amai makadii amai vanondidayira ndondegara pasi vandavamhoresa mama makadii vanondidayira ndokutora foni yangu vandafona bheki kunanhokumba akuno kundasvika senhokumba vasi kutaura nini sekuru vangu vakangwasira murume kunditaura tisipai ndinogara ikokoketi tagara baba vanga vatonyoraro vakakuguraizinendauya ndipo vakazopinda mukicheni tikatomhoresana nababa ndovandaikasokutara nabhosi mukadzi vakanga sikakasokutara mwana akanditsamwira ndisiva ndopatikatanga kumhoresana nababa ambuya tikazosara tichikutsvadzai kudidii makamaeaa ndozvangandafunga nengandafunga kuti ndibaina kupfurika bozi kutorohwa kwandakaitwa nemwana wokuro kwese kwandakaitwa avangasina kutoudza kuti ndozvaitika mukadzi wahana kutaura kuti ndozvaitika kunokuti vana vasara vakanetsana akarova mukadzi akaita tichitaura tiri mukicheni ndokwandakazomana asvika vakatombobuda panze mai vacho nababa vacho vakanoita matara vakanoita vari panze indakasara ndagara mukicheni takagara mukicheni pavakapinda mukicheni ini mukomana kubva pakauya kubasa ndakataura naye vanindobva vatorara iye akabva atobuda ndibati mufana wangu ati tinorara kwandinorara nini so ati handina kutonorara naye akatora mini wakaikati handitinorara mai vacho ndovandakarara navo mukicheni tatorara kai kuma12 dzemausiku ndikunzwa kikirikikiri munhu akukikiriswa beka isingazoti poizeni mushonga akautora kupi kana kuti kune kwaakauwana akungotanga kuchema baba ndisiye ndizorore mai ndisiye ndizorore ko chii chiri kuitika asi kutaura akungoti mukadzi andinetsa ndomashoko aikasautaura inini mashoko akangonditaurawo akangokasa kutaura ndakarwa akangonditi rutendo saro ugarike nomashoko akangotaura akanga asiya mari haana mari anga asiri wawasiya mari pamusoro andisandapedza kutaura pamusoro uchataurako poizeni amwa poizeni yake kudaro akakikiriswa inini poizeni yacho paaimwa ipapo amai vake vakazotedza murume wakati baba tiwemo nezvikuita mwana kuno akutanga kubhidzirika mukicheni vandoko vakazomhanya kutora ndoyo vakasanganisa nemvura vanove nemvura ini ndobva ndatomuka hope hadzina kutozouya panguva iyoyo baba vacho vaida kuti ndibata kundirova ndai pasina kuti mukadzi wacho ndiakazoti ayokubatisiyanai nazvo ndikatanga kupopoterwa ndikanangohuro ini ndikanzi ndozvambochida chitora nyama yako udye nyama yako takura nyama yenyu mendi ndikatukwa nemusha wese kutukwa mumba inini ndokwakazorongwa urongo kunzi atende kuchipatara tikaenda kuchipatara usiku kwambaira hatina kurara usiku takati tiri murodi tichienda nai kwambaira kurarapo tikaenda kwambaira mashoko akataura baba wacho tichienda kwambaira ndakafamba musha wese tichingotukwa yeyo ungazorora mutebhutu mutauni munororeka vanhu here ungatigire mahure panapa chichichichi munhu iye handisida kutoti adzoke pano inomusiya polisi ndakaendwa nenini tikasvika kuchipatara kwacho kwatakasvika kuchipatara tikuda mukadzi nemurume wapinde muno vamwe vese budai panze mai vacho vakabuda panze positakaenda natete vese vakabuda panze isibva ndapinda ndobva abvunzonzi iwo nemakore mangani akati ane 23 bomukadzi une mangwani ndikati ndine 19 zvikandikochikurisa chii pakati penyu kungari muchirwana vadiki mwana chihambisati mane mwana kochimenyaonesa pakati penyu chii akati handisiwe vamwe mushonga wakaita sei akati handisiwe ndobva abaiwa jekiseni ratabaiwa ndobva aenda pasipero akarema 65 vangopiwa mapirisi akapiwa kanzanomwa maseni masikati manheru
Ndikachanyorwa bepa ratinonyorwa akazi ndifana kuenda kumberi kuti anondiwa nadhoti ndokudzoka kwatakaita kwatakutopinda musikuti yatakauya nayo tatopinda ndokudzoka kwatakaita kumba tadzoka kumba takasvika zvikanzi anenge apindwa nechando chakanyanya kufana kuti arare kusaidzi kwemoto sekuti munhu anenge apindwa nechando tikarara usiku hwese timunhorori tikabuda nati 5 dzakasvika pamba ndobva awaridziwa ndobva agara atorariswa inini ndibva ndagara pasaidi baba vachibva vagara ubhendi nesauro wavo vanga vadedzawo mai vacho vakagara apo natete vai mumba imomo ndibva takakutukwa ndikutukwa zvikazoti zvanga uchida inini mashoko akataurika pandiri inini ndakanzi inini mushonga wamwe mashoko arikutotaurika ndikuzi inini ndakapa mushonga wakamwa inini ndikuzi ndakabva nekushonga kuvabereki vangu kuti ndiwe mushonga wakamwa ndindakamupa ende paakasvika bato wakamwa mushonga here wakawanei ndakawana mumba waimbova amwe ndewenyu pamba ndiwe kufirira mugaita wawaita sei wabhekana nemukadzi nyaya dzacho dzanga dzawanda nekuti ndiri kuno kuchegutu aiwa iwe waida mukadzi ndiwakamuunza pamusha chiunzira vabereki saka wauda kufa wovasira problem yako wakaunza iwe ndiwakatedza mukadzi pamba kati ndomuda saka wakufa womusiya ipapa wauda kutazii nenyaya yefoni yoyi kwete nhau yefoni chete akatuka vabereki vangu kuti madako vose vari vairi chikonzero chakaita kuti asirani pane vasinauzo akatuka vabereki vangu kuti matako chikonzero changa chaita kuti atuke izvozvo patiri tu pamba nelack of communication ndiri kubasa ndaiti ndikaisangana meseji kana kufona angati ndapike makosi sekuru hanzvadzi yamama yaiti ikauya ndaona panyaya imwe iwewe ndiuri kuenganisa amai vako nemuromo handiri kuona vakasvika mukublokerwa chii unenge wakuita sekuti waikomunikita naamai zvaunofana kukomunikita nemukadzi ndikunyepeti handi akabloka anenge abloka live uona pakabva nyaya iwe ndiuri kuita uri pakati paamai nemuromo ndinokorwa because muromo anenge achiri murume wangu amai vachiti mwana wangu iwe uchinyanya iwe uri kunyanya kunge uri saitira amai so uyu anobva afunga saka amai andiunza zvaati mukadzi wavo achireva mukadzi wacho asi mashoko acho pachaiwo imuromo anoti amai saka ukona pakunge mukadzi wacho mukadzi hazvisina kudai muroora anenge asisina respect because kanokwanza achiti mukadzi wacho mama achitaura mapaona baba iyi haisi yenyu ndeyevavo but imi maunza ndizvo isu taida ngoti timbonzitsvaga zvirimwe zviri munyaya sezvoti ane picture manje ava simuzaroko zvatinoda kudzokera panyaya yekuti ava mati vaite sei ndipatakuda kuenda tangonzwa vanotaura kuti ava vakabatika mwana wamati vaite sei pamusoro edada inini ndiri mai vaclive clive ndo uvi alright ndoda kutaura kubva pekutanga tisi kuda zvazvo mbomirai mai mirai munzwe mai yairivo mirai munzwe mai vangu tatanguva yakareba ndichiteera nyaya tikatoona kuti itori nemunhu anga akuda suicide manimoze pamutemo aifana tosungwa wotonotongwa woenda kuchera munhu kana uzviuraya ukarega unofana tosungwa aifana kusungwa atofana kusungwa atori neproblem but zvacho izvozvo zvekumunetsa hazvina kugadziriswa saka pfungwa iyoyo anogona kuzoramba achiita ndiri munhu nziza saka ndozvatoda kugadzirisa zvacho zvakaita kuti uyafunga mumwe mushoma
Achazvapera zvekutoende fungai kuti munhu anotsamwa kunzi matukwa anokudai mwana zvandandiita mhani ati ndimi mai uyu mukati muda kutaura kubva pakutanga tinobva pane mangwana ndachifunga kuti mungotaura ndangofunga kuti mungobata mashoko maviri matatu asina mbotaura amunofunga kuti asii ndandida kutaura ndichiti munoona akarwa nemusha weze ndinozviramba nezita raJesu nokuti muroora ndakatoti kuna mai pavakandifonera hative pakati pevana tigadzirise chero paakapisa hembe akanga atuka babaka ndobva ndatoti mangwana acho ndopakato ndisikuona akafuma achinotaura kutoti ende munondiwana ndakafa tizivi kuti zvaizvobvira ipapo uchiti here kana tizivi kuti zvaizobva kupi mangwana acho tikagirira ndopaakapisa hembe dzake ndikamuteera ndichiedza kuti tive pakati ndikadedza gogo namai kuti tive pakati ngatigadzire imba mwa yovanaite zvakanaka asi kuti ive ndaifunga kuti vachakumbira umboti asi kuti pfungwa dzake dzadzaite sego dai vambovafamba ndakati dai mwana uyu afambwa naye asi kuti izvoni ipapo akangofambwa ari kumba asi kuti dai vakambomutora kuti ndidziti mwana chii chaita kuti apise mwana hembe uyu zvina kubuda izvozvo zvabva izvozvo vana vese uyu akadzokera kubasa ndikasara nemuroora handina makakati amwanayo taingoita basa sezvariri uyu paakazonodzoka uyu paakazoita zvemalaini zvefoni ndakatoenda pakati pavo futi ndikatoti aiwa kavanangu naye mai pamakatukwa aivapo here uyu akanga asipo saka ndikatooneza gogo havana gogo namai vakauya munhu afi akafunga kuti shuwa munhu angati vakatotaura zvakadaro aiwa tanyara isusu gogo vacho vakataura ndo vakatoti izvoni ndanyara ndizvaitwa nemwana vakapisa hembe dzake uyu akapisa nedzangu nemi mazambi yangu akapisa nedzembe dzemukomana uyu ndikatoti inini mazambi yangu nhangu ndinoada mai gogo vakatotora kuti Clive basa raitwa nemukadzi wako gaza iwe wechiri pababa ako waripa futi mai yako otenga mazambiya mai vako saka mwana paakadzokera kubasa ndikafonera nzizo ndinonyanya kundichima hana zororo musoro kungorwadza ndofunga ipapo handina kuzokwanisa kuita sevachiti kana uya kuofu mozoita mozomukansela paakauya ndopavakangirikana mafoni ndobva ndatoningirikana mba ndatoti zvingabude kudaro oraiti maita basa zvandandichida hangu zvinhu zvacho zvotobudazvo mukutaura ndepekuti uyu ati handikatukirwa vabereki vangu zvakadaro but inini nepfungwa dzangu ndaona tangasi ndisamanga ndadzoka ipapo pane munhu akafambisa shoko pamusoro dai akatondiudza ndiye pamusoro ndigogopaaitaura patiza mwana uyu achiri uya kuchegulist tinogara kuchegulist pezi 4 ndokunogara gogo maike anogara pagatsi pezi 3 mwana akauya ari maheru pakatenga ufoni amwene vacho gogo muroora tamushaya muri kuenda here tokutuka ndoba ndinoda kuenda ndikati mamushaya aita kupi zvikanzi tamushaya ndoba ndabata foni vandafonera mai vacho zvikanzi hanzi ashayikwa kumhondoro kwaanogara ndobva paipa ndisina kana nguva ndobva foni yadzoka bheki kuna mai vacho ndakafonera zvikanzi asvika kuna mai vacho ari manheru ndakabva kumba kwamuna 8 o'clock ndikatotsvaga kombi ndikaenda kumba kwamai ake na 8 o'clock dzamadeko ndikasvika ndikaona ari pamusika mai ake anotengesa musika pagatsi ndikana chichema zvikanzi ndarohwa zvisingaite gogo ndikati warohwa nemurume chii chikwadzero muzukuru hapana chakaipa hande kumba tikatorana namai vacho vakabvara musika tikaenda kumba ndakafonera muzukuru komana uyu Clive muzukuru komana mukwasha zukuru wangu akandikatira foni anamboda kutaura neni kusvika pane nhasi anaka kana kuda kutaura neni kana ini nyaya yekungotaura ndeyekuti patikaenda kumhondoro yekunzi akatuka atizvachiti matako tikuinzwira muno mudara inambobvira yataurwa kumhondoro nyaya ndiyo andiri kuramba iyoyo anambozvitaura izvozvo kunyepa tapedza ndichataura futi
Andichataura futi ndozvanaida kutaura tete. Zuku akazoshauda uzvo. Ashauda mwana wangu mukomana ambvunza kuti chii chiri kuitika. Uyu nababa vacho vese vakashauda mwana wangu, vakashauda ambuya, vakatukwa zvedeko mwana wangu uyu nemukwasha uyu. Ndapedza ndichataura nemangu maita henyu. Alright, baba, maunza maya vamudari. Mamati kudini. Kuunza kwandakaita kuti titese nawo. kutaura kwandakaita ndichipinza zita revanhu. Ndo hama yavo yakundoziva chii nambuya. Saka ndo zita rakakumidza kuyachi semunhu watokuziya iye munhu akambenga amboda kuuya achida kugadzirisa chi nyaya yekutsvaka hembe dziya dziya. Saka ndo vanhu vakanyamuziya. Saka ndakati chi munhu anokwanisa kuoneka hama yake ndiani? Ndimai nambuya. Muri kuda kuti tibatsirei? Amai vaunza kudaro. Munoda kudaro riri kubatsira ipapi panyaya yekuti vana venyu ava maina ndaprobhama kana ivo kana kuti vataura kuti panyaya kudii pane nyaya yakauya kudaro. Mauya kudaro kuti titesei? Taurai kuti agarai zvekuti muchavatafunza nyaya yechiyaputani chakatora kuti torewo mwana mabhama kudhara nemwana varaire mwana. imimi ndimurume wacho. Aiwa ina handisi murume wacho ndimbuya kwenguva yakadii? ndovabereka ino mudata anogara kumba kwavo kwenguva yakadii? nyaka kanaitaurwa ninyikani kuti nyangwa dai kadii ambonorairwawo anoda sei? aiwa zvakaoma zvizhi matirambisa kuti tisataura. Tazvinzwa apa zvatanzwa apa zvatatonzwa apa kapa zvimwe zvacho nekuti kana mwana achiuya pamusha zvakaoma. Mwana akauya pamusha handisi ndingamubvunze kuti wamuka sei muroora, mamuka sei amweni ndovobvunza muroora. Tiri pano tese takaita varoora. Saka zvakaoma. Amweni obika chikafu ototi muroora muka uje chikafu ndabika. Muroora hamukananga ari magumbezi. Saka pakaoma. Saka tachikumbira kuti kana zvichikwanisika ndosaka taisa nyaya yemudandawachega hatikwanisi. Movapa mudata amboenda kumba. Amboenda ambonorairwa. Mama changu chekurairwa ndochandinacho. Mama karoora Chakabvisa pfungwa. sure. Zvakanaka. Mai panzi tokumbira kuti mwana amboenda ku 2 weeks kumba kana kuna na tete amborairwa kuti anodzidza kugarawo zvakadii zvakanaka zvinonyarara. Iyo kuti tore mwana ndimuraire vakabvisa pfungwa ina ndashanyakajemurume wako ana vakandipa ini vakapira vakaenda kumusha kwababa bhozi badoro mwana wetakasiyana ndine mumwe murume wanogara naye vakabvisa tsvakirai Saka kuona ini ndokwavanofanira kuti vatakure mwana anorairwa kumusha kwababa wake ini handina chandakadya kana zvangu zvese zvaamai ndakana wani chandakadya ina naaorera vanokuziva munokuziva kuti mai ava ndimai. Mwana uyu kana ari kutadza makafanana na tete vake. Tete vake havangave mai avo, vakafanana na tete vake vekurudzi kwokwani. Kana kuti kana achirairwa anorarwa na tete vake vekurudzi kwokwani. Andizviri baba ndida kuti nditaure zvavari kuti havana chavadati takatoya naro atisiye pekuti havana chavakati mwana asi wavo ivo ndimai. Hakuna mwana wariko iye tichimubvunza akati kubhindura hakuna kwandinoenda nekuti vanhu veko kwakati havandindiona iko mashoko akanditaurira akakurerwa namai. akarerwa namai. Uyu muri kumurayira zveimeka mushonga ipapo zvii zvakati kuuya pambanaanoda kanzeling afu sepfungwa pfupi chokwadi usazviuraye hakuna nhamo inodarika nhamo yawanga udapinza vanhu kuiga vachiviga munhu akasimba ndachikumbiro bandandisina kudzidzisa bekuti akarohwa nemusha wese. Aiwa iko ngatibvei inyaya yakaita dzazviri mudare echida chingotsvaga kuti nyaya yenyu imwe nezvemavinga zvatabva namai avo tokumbira kuti mwana munoraira ndopatava saka takutonyengeredza mai avo kuti hakuna here mumwe
tingaita kuti mwana araidwe zvinotenderwa. pamusoro iyo ndine nyaya yandinayo tichiva kuti mwana hakuna vabvunzei vari kuti vakaroora pavakamborora vakaenda kunana teta nabamukuru kana even pakauya mwana webaba vacho izvo Apa vari kuti mwana uyu ndiye akati zvainemadzavo kwavakaenda vanokuziyana tete vese variko havana kana vataure navo saka nechikumbiro changu ndechekuti ivo ngavatakure mwana sekuenda kwavakaita kozi ini ndine imwe mereji murume wandinaye asi babe vomwana handikwanisi kuti nditambire mwana achibva panapa kuti ndimurayini ndiri mumba mangu ngavatore mwana vaende kunana tete kwavakamboenda kubhindura kune musha wese uripo vakaonana ava nanabamukuru vachisa zvakirei kunozvisi ngavatakure mwana vaende naye ikoko ndopane chiemo chavo ine handikwanisi kuti uzvo ndimutore pano chienda naye mumba mangu pamusoro vedare ipapo ndotaureka ndinanzwa ari chitemo chamai bani ndakaroorwawo kumwewo kune mitemo yeko saka kuti nditore munhu ndiende naye ikoko mune mandiremedzo munogona kuti murayiro wemba yangu ndinopana ndisingatendi nokuti iye mwana achitaura akati ndakakura chiroona nambuya vanhu vekumushauka handina communication takatongosangana nomba takaenda kuita chirango chekuti baba vanogara satika nguva diki diki yamudataura unongoni wakumbira handinguva diki yamudataura singazivi ipapo kuti mudataura irokungu yakadii mudataura irokungu yakadii hatizivi kuti paanourayirwa kuzosvika kuti akuziva kuti akufanira kugara so kuti anotora nguva yakadii kuti mataura zveti kana musina chamuri musha menyu munofanira kuzotaura kana muri kuda kuti arayirwe chindai naye kubhiri munotaura navo kana tinogona kubatsirai panyaya idzi tovakumbira kuti timbo nyangwe akanzi kurayirwa kana kuti anongonogara muchamuda nditotambobva mumba penyu dzimwe mhepo dzimbodi handiti ende muri kuzviitirawo wenyu mwana futi kuti pfungwa yambe ingapinda idzokedzana vese mazviona izvotaura ndatozvizisa because mipfungwa yake iyi akanzwa kuti matuka todza wati mwakazotukwa iyi ndinozoitika saka kumbovapatsanura momboenda kwake umwe kwapi vachifunga pamunodzokedzana nemakuona yaidi makutasii regerai ataure yakuudzirai taura iyo ndikuona kuzivizira ini pane chichemo changu ndepekuti nokuti tingadzoke nawo kumba asi kugara tichikudza munhu tinonoita nekuti ivo vari kuti akagara ega arikuta zvekuva muti adamuno mushonga iyo kuti zvakanda kufika muno mushonga ndozvaari kutaura inzi wakaiwa musikana hatinambotidzokerai naye tatiendai naye kuhama dzake unoda kunzwisisa and iwo ukamwa mushonga uchifungidzira kuti une wauri kunyadza hapana unofa ndiwe hatidi kuti kana tichikutaurira toita kunge toda kukufuridzirai kuronga dzimba kwamakafunga iwe nemukomana makaronga dzimba imba yenyu handiti ndiani wamakuda kushungurudza munyaya yemba yenyu hakuna vanhu vanotorana kana kunofamba rwendo vasina kuranganaka rwendo rwokuroorana nekunogarisana muchipanana dzimba inyaya inototaurirana vaviri muchidanana lavi switi whatsoever handiti nhasi uno makunobata mishonga imwai mishonga mupere kuuridza hatidi kuti kana chitaura munomatara toita kunge toda kukufuridzirai handiti hatina taimi yekutamba nembi kana iwo ngatonomwa rogo yekuti panzoda kumwa rogo timai vatukwa kunzwa kuti iwewo nemukadzi wako mutaurirano toda kuita zvazvi pamberi pana bababereki toonokona kutoita kutomira hatina nguva yekumbosekerera vanhu ndichamari pakuberekwa wanyanya mwana wayo usaende kusadzikesvika pakuda kuvhura mwari ane matongero ake anoita musapindire mutongero mwake pamusoro imama baba ava vavhura bhuku ndakanoroora makanoroora kuno kuchagugara kupindura ava vatatopedza navo matinovambanzira topai manhamba masvika kubhindura ini kana vanhu vakubhindura vakutaura munoti takaasha chikumbiro kwani pamambo nechikonzero chekuti pakanga paane kuda kufa kwevana kumwa mishonga nekudii saka tofunga kuti vana vedu tikambovaseparata picha
mumwe achiwana kanzeling mumwe achiwana kanzeling vanodzokedzana pamwe pfungwa dzavo dzinenge dzadi amenoti pane chakaipa ichi ndaine chikumbiro chandani nacho ndechekuti mwana uyu taura ndakakura navo wai baba imimi manje makuta naro manje tiri kuti muendese hama dzake dzamaudzwa namai vake ivo ndosoramba dai matokumbira mai vakuperekedzei ini mukaramba muchiramba kuenda kubhindura muchida kupava ava vakudzaita zviti ende hatikwanisi kuvati vainde vanotugara vane mumurume vakudzaita zviti saka tovamangidzirei saka avo ndivatokubatsira ini kuti mutaure navo vavo tokubatsirai kanaona chakaiva mudzimai wenyu zvezvi ari makumeni kusvikana mamukumbirira kukuizvi hainja uri kutema akubva ndonyadzogemba iwe unenge wakarorwa unotikaikungawauzozizi zvinongodai upenyu bhora kana uri munhukadziwo usana kuziva sekuru hei mambo hamusiri masiya mambo ataura iwe ndwechi mira padho uchitaura zvisina basa zvikudai mauzitatete nyaya yenyu ndeyekudanana kwenyu ndimi makadanana asi kunonzi nevakuru kana uchiroogwa mwana unotakura vanacho kutsika semwe musha unoona ukanowana kuchini murume wako anoda babiro undanomupa babiro ukanowana kuchibhozi vamwene ndovanenge vane dhata kasaurirana vamwene dhata remusha ungaizi ndovanenge vane dhata pavakazitorerawo kuna vamwene vavo zvii zvaita kuti musha ufambe saka kutatigana asi vamwene nemuroro havanonzi havawirirani but chamusinawirirani chacho chinhu chisina basa unomaona macheso akati kwanzi ndakazobvunza vatete vaijona kuti amai vanondivengerei zvikanzi mwana wangu zvaachiita kugara apa chinhu kama ndouri kumudzivadziva unoona kuti uchina nyaya samai vemwana chikumbiro changu chandoda kubvunza kuti ndibvunzire kuti iye mukwasha uyu ari kuda here mwana uyu because mwana uyu akatombotengerwawo nemuraini akakuiswa nebhegi vatoti havachamudi saka painogona kuti adisguise yekuti toda kuenda kunomukumbirira kuti adzidziswe ngavabude pachokwadi kuti nyaya yacho ibatsirvanenge vachingozviye pia ngavabude chokwadi bonzo vaikamai vachitaura nesu vachita disguise hazvishandi zvatutaura pano tikunyora tikure kuti ibhora itsona uriona kuti ibhora but hatigoni kuti mascos manganiwo risati rabhora tinomirira rigoma togona toriona hatitauri satiprofiti tinotomirira kuti munhu azvisungirireka munhu anenge azvimoneredza ndoti ndobasa redu rikuona ndoba takatogarira pasi ndo marambirwo akaita vanhu vakawanda munzvimbo anombonoraini asi manje kana wazviita munodare ndisati abvunza tikongo yakati nguva yakasvika munhu ayano adzoka oti wakasira kudzoka tinouraini sabvunza ndimairaire because kuchikoro ndokunopuwa matenzi kwete kumba ndiwo anoziva kuti ndemodairi zvinondii baba tinoro kuchiita izvozvo tinobatsirana imi mama totarisana neizvo takaipa musha chemwana ngakuda kuzvura saka chimbonoita izvozvo motora muroora oenda murairo sekutaura kwenu pana chakaipa mubvunzo wanga wabvunziwa parapa
mai kuti mwana uyo chiri kudohera mukadzi isiyo nyaya yatotara nhasi ondizvi ndaisiyo yamavinga avinga yekuti mwana arai ndiro ndokuti kana ari yekuramba atitsanza zvokurai ndofunga pamwe iyo ndingagone kupindura anonzani Absolutely that. Kunyange kufunga kwangu kuti tidzokerane shoko nemitombo. asi makabvura bari Hatina hedu mukuretarambana asi kuramba nichifambidzana naye ashoko ndiremene. hauchadi mukadzi Ashondiremene. uchadi mukadzi hauchadi Tangishaka. ndo tatiine After problem. ndopavada kuti fano mazingo here mai zvamabvunza mvanda tichamu sisi mazingo here nekutoudi Uchadezwa. taura munonika kuti muda chimotaura yekoti ka dzai vanhu venyu kuti vanokufonera yafuta koti totinda teimwa zvekare muri muganga munomara kuti hachadi muri kuda vane zvokuda nyoni anga ungamborambe zvikadini andatombodza kuti pawakamwa mushonga pamwe ndewemusana wanga uchiti ndewei Pamusoro haina hapachana. Mapepa ese hospital. ini ndandafunga kuti vanga vati ungonokugadzikana bcause pfungwa dzako hadzisi kushanda pfungwa dzako hadzisitomushanda ukaona munhu uchida kuzuraya hadzini dzakatotacha inobatori nekachalenji kachii saka inini pfungwa yaya yakanaka kuti vanhu vambonourayiwa vachidiyo zvamazotaura izvi saka mukuti amaramba modina ipapo momuita seni zvoda vabereki vatu vari tizodzoka kudari motiudza kutodedza bereki vatu momuramba akati pasina mai chete mazvinhu vacho vanhu vekubhindura vadani amazoramba mwana wangu vacho vari ndoa makapa mari vavari povega panoda chiromwe munhu anowitinisa kuti tarambiwa kunana bamukuru kana baba vacho chinezvo zvinokwanisa kutaura navo vanotokwira vanokwanisa kuya bcause vange vatori munzira yetoro saka isi mukati padhedhline ori kuti todzoka rini vachiramba mwana vaperemunhu asi ezvinange ari kupi manje ndofanira ndikakumbira ipapo kuti abva naye kumba kwavo saka vanototendera naye apazowanika chimwe chinoitika Achatizivi. baba tatisusu zvinenge Uyu anenge ari kubaza handirezva baba uyu handiti ari kubaza akubhaza akarwara anafu achiri muhospital akatakamukumbira nesu saiti hospital vagoguma ivanhu vanovenga nokuti patakataura psychologist wacho akatotaura kuti unonogwa kuti dai vanhu ava vaseperatano kana for 2 kubva pa5 months zvichienda mberi kuitira kuti yafanana nenyaya yekuuk yavaenderi batu yafanana tinavo vanhu vakarambatswa nachiremba kudenmark
yayo taitonga pafoni vakaramba achiremba pakudenmark murume akaenda kuna chiremba wani kwanza akaramba ari mukadzi kwenguva yekuti yake achikudei ndobvavanziva saka chiremba akanyora navamosi pale saka ngomana wayo atori padambudziko anonga kana ari kuri atomurigera mai vari kutaura zvinhu zvakanaka kuti nepambowana nguva yekuti vambokugara uyo achirapa uyo achiraiva matichire makati vakatotizvoni ende munoona imimi michirege kuramba mine mwana kuno kuchipatara imi michirege munoona kuti muroora atorwa aenda kuhama dzake ambochengetwa rikongo uye achirapwa kwenguva yakadii vakangoti kubva pa5 months zvichienda mberi pamwe pfungwa dzake dzee dzaita se dzadzokekara yaaparinormal adzokai mundano musatataura dzokai musamutataura madima dzetina munoonaa 14 haadzokai saka urimi warei uyabva kuchipatara uyu mukunomudzisa pachipatara uyu amune munai kumba uyu mune munai kumba uya kuchipatara ndopanomuchira ndipobva akatotuma muzvikuru futi mapirisi emakonzo mapirisi emakonzo pamwe anetsa kamakonzo kana ndinoramba nezita rajesu ndinoramba nezita rajesu pari pakoshi yamangu Esi zvaakutaura vanonyeka kana ndokonzi uyo anga ari kuchipatara anonyeka uyo ane kwaanga kanyorigwa pangaero ndinganyepe kuchipatara akabuda mbonyarora mbuya ane kwaanga unambudzi inhema dzisiri dzinogara kudzoka kuchipatara ane kwada kuti mutsvaga mukadzi kuti apota aende uye ndiyakandiroora vese vakandiroora nyaya yamatanda izvo vanonisiya kumusha kupindurwa wakaroora kundokwanifanenda muendese kusha kwake murapire kuchitara murapira kusha kwake ndachendekadya babatikana dhora ndinatendeka kupirwa kana rusamba kana kana dhora chakirai kume $100 ngarambirwe munhu vanayo kumadzimama ininiwo manje vanaba malitsenyama muda kuti yakakosha zvine chii vane chii ane imba simba saka takapedza gorotara panovhura muromo ndo yakatiwa pane mabhalansi akaiva saka haimari
Hapana makaita. Vanapita mvura muromo chete. Inini wacho amai vacho ndakatitsvaka ndakatitsvaka mari yangu yebhasi yekudzoka kubva kubindura kwacho kutokureta ndipirei asi vari kuti vakandirorera mwana akaenda zotaura zvanzi munhu akaroora pa 8-9 months vachigara nemwana wangu ongoyo muramba mulongulaiati kuti torai mwana saka zvanakana manje baba imi muripo sababa andika makamirira chi mwana ava ngavachiona nemunhu anomirira anenge achiclaima uma pamuri kuti mwana wedu tipei kati rourayo kusvika ndo zviri izvi saka imi munotsvaga munhu anenge akamira sababa lidzi vanayo tozodzirane lidzi yavanayo kane zvinhu zvamunofanira kubhadhara nokuti moramba ini munhu wevana musazorasa lidziyo mudzoke nayo saka matikiswa 14 kana mune kwamuri kuti muda mutsvagira kutanga ari musati maenda ikoko zviri kwamo ndimutaurira kumbirai kwavarino kudari kuti hatina dziko inogara ndichimbokumbira kuti kana mbuya vatekedzerwa ndichimira handitomboda kuzvinzwa kana vakaronga nyaya dzenyu vakashaira unhu kuti vakashungaira mbuya asi vakanditina ndachikoro saka zvinonetsa manje ndiona sekuti zvokumbira nezva zvisinei vadzokere naye mugona kudzokera nemwana